mukadzi andichada unomudana. Ndiri kuti ngauye mapurisa amambo aripo arongedze zvake midziyo yese yandakashanda naye yese atakure. Swederai kupi, swederai uku. Zvinova zvakaita sei? Zvakavabhuwa zvakaita kuti vanotaura zvavakataura. Tasvika pamapendekete pai. Inini ndakati no sekuru. Inini ndichaita kuti tiite sei? Tiende tese uku. Inini ndakumbopfurira asi ndichadzoka zvangu kupi nekuna. Ini mukadzi andichada. Vakandisema kudhara. Makasema. Nezvamuri. Kana ndikatora mwana mucheche anotogona kutoyamwa munei. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim iri kuti aterese chose masabhuku vabereki. Gaison unodiwa mudare mamambo makope nemhosva yekundiramba. Ini imba yangu ndichida, hauna kundiudza chandakatadza. Wondisiisa zvirimwa pamwe chete nemidziyo yangu. Uya nepfakazi dzako dzose. Beauty makope. Zvandaverenga ndo zvamakanyoresa here kumupurisa. Ndibvunzei kuti uyu ari kuziva uyu here, unomuziva uyu sani? Ndiani wako? Mudzimai wangu. Ko iwewe uyu ndiani wako? Murume wangu. Mune vana vangani? Vana vaviri. Wakaroora? Kwete. Hauna kuroora. Wewe wakaroora? Kwete anti. Fambai ndovapike, fambai nina. Beauty. Yakuti sunze ruoko rwako rworudyi. Uti ini Beauty makope. Ini Beauty makope. Ndinovimba ndichataura chokwadi. Ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Gaison. Ini Gaison Gwaze. Ndinovimba ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Famba shumbu. Gaison. Musaya wachenzera kudai waizozverenga. Chokwadi. Unoti kudii? Musaya ndinayo ndikuini. Pakuroora ndofunga ndakatongwa svondo rakapenda asi ndakataura kuti ndichauya ndobhadhara mudare. Mari yacho ndauya nayo. Ukatongwa kupi? Chakamutonga sonde yakapera ndichinanga akwirwa nacho zvara vake vachida pfuma. Akavimbisa kuti achauya nemombe mbiri kwete kupedza asi kuri kutangisa kuratidza dare kuti zvishuwa ari kubhadhara. Saka ari kutiye mombe mbiri idzodzo mari yacho nayo. Iyi nhau yepfuma yakatarisana naGaison naatezvara vake. Yaagarira apa ndeyake naadzimai vake vane chipombero chokuti uri kundiramba usina kundiudza chikonzero chauri kundirambira. Ini imba yangu ndichida, ukandisiisa zvirimwa nemidziyo yangu mumba. Ndopatinoda kuti tinzwe ipapo. Hamba zvishu. Ichokwadi.
mukadzi andinochitadzwa naye kana chaakanditadzira, asi ini pachezvangu nemwoyo wangu mukadzi andichada unomudana. Ndiri kuti ngauye mapurisa amambo aripo arongedze zvake midziyo yese yandakashanda naye yese, atakure pasawane chaanoita se chaanosiya. Uyezve zvirimwa tinorima semhuri tiri pamwe chete. Saka saizvozvo kukohwa kwatiri kuita handina mubvunze kuti pane gore kana rimwe chete randinomunyima here. Ngauye akasununguka, zvirimwa anotorawo mugove wake. Handina chikonzero, inini handichada kugara naye chete. Chikonzero handina. Ngatinyarare. Pane ningireke zvakwirwa neuyu mudzimai wangu ndizvo zviri paSamoni pati zviri kudiwa. Alo zvakanaka vakwazi ndiani chiri kuda kutera chipomero chaiswa pamberi penyu mudzimai wenyu chokuti imi muri kumuramba mukadzi uyu. Mukadzi iyeyu ari kuti hamuna kundiudza chamuri kundirambira. Mukadzi iyeyu ari kuti mandisisa zvirimwa zvangu nemidziyo yangu. Izvozvo zvezvirimwa nemidziyo tazvinzwa mataura enyu kuti zvirimwa ngauye atore, midziyo yatakashanda tese ngauye adini atore. Asi pano mubvunzo kune dare rinei nevapakafuratira vesa kuchitarisa kuti imimi muromo wenyu musina kumanikirwa muchiteera mazuva amataura emimi kuti muchataura chokwadi choga pasina nhema. Muromo wenyu wati kang'ana kamungarambire mukazvua. Zvakanaka izvozvo tazvinzwa izvozvo. Regai tidzoke zvakare tichiti imimi ndimi here makakonza uyu kana kuti makakonzerwa kana kuti ndiwe nhaka? Ndimakakonza. Pamakamukonza makamukonza muchiti ndimbowana chinondivaraidza here kana kuti uve mudzimai wangu pamusha? Uve mudzimai wangu pamusha. Uve mudzimai wangu pamusha. Zvakanaka. Mudzimai uyu makamuwana ari musikana? Kwete. Akanga akarohwa kupi? Akanga akarohwa nemumwe murume. Akanga akarohwa nemumwe murume. Nevana vaviri. Ane vana vaviriko. Zvakanaka. Zvino imi kana musingakwanisa kuburitsa kudare rimwe chikonzero nei mati imi nyama nenhehwe zvose ngauye atore kusare mapondo. Dare rino rinonetsa kuti ritambire mazwi enyu uye dare rino hatigutsikane kuti zvechokwadi mhiko yamapa magara pairi yokuti muchataura chokwadi choga nepasina nepa. Ndikubetsere asesa chokutanga chakwirwa chamamarwa nemumamara atanga kutaura kuti asesa wakandiramba ukandisisa imba yangu usina kundiudza chikonzero. wainzisana uyu unobvuma kuti wakamuramba ukamusisa pamba pake pasina chikonzero ukamutsanangurira? Ndakafunga kuti iye ari kuzviziva. Dare ndinoda kuti izive kuti ndokufamba pandoita mang'ara muno
ari kuda kuti azive chawakamuramira chichitaura pamberi pedare vanhu vachinzi ndanga ndisingadi kutambisa nguva yedare. Uyu iwe wasiriwo kutambisa nguva ndeyangu, uyu auya kuzomangana, saka ari kuda kuti awane mhinduro yekuti iwewe sei wamuramba. Mambo wangu chikonzero chandarambira mukadzi ndechekudai. Ndakabva pamba ndichienda kuprasi kunogara mombe dzangu. Ndabva pamba musi uyu kwakanga kwashaya muramu wake kuchaona. Ndokubva madzimai vangu vanditi ndichaenda kurufu kuchaona. Kada hapana chakaita madzimai ndibva vasara ndokugeza mwana naivo ndokugeza. Vachinzi vari kuenda kupi? Vari kuenda kurufu. Vachienda kurufu hanga madzimai vangu ava vaona kuti ndabuda vafonerana neboyfriend yavo. Vataura neboyfriend iyi. Boyfriend yabva yauya kupi? Kumaraini kwedu nemotokari. Yabva yasvikomira murukova. Murukova mayakamira ndo payakasangana nasekuru wangu vachibvawo kumadziva. Sekuru wangu vanga vakatakurwa nemudhudhudhu. Ndokubva vazivana nani nemuridzi wemotokari. Vazivana nemuridzi wemotokari. Sekuru wakati womudhudhudhu wandiperekedza chidzokera pano ndakuita sezvangu ndakuchipinda mumotokari iyi. Sekuru wangu ndokubva vapinda pai, ndokubva vapinda mumotokari iyi. Vatakurwa nemotokari iyi vachisvika pakanangana nedzimba dzangu, motokari ndokubva yamira. Motokari ndokubva yatakurani adzimai vangu. Vatakurwa adzimai vangu, sekuru wangu wakati mukadzi wangu wachiri kuenda zvikanzi ndiri kuenda kurufu kwaagweshe pachaona. Zvakanzi nasekuru zvakanaka, ndasina kuziva kuti chiagweshe vakashaya, ndinotamba nevana vavo, saka ndatopfuurira kurufu nevo. Sekuru vakasvika, motikari iye yainzi iri kuenda panzvimbo. Sekuru vakasvika panonzi pamapendeketi, ndokubva vaburuka motikari. Asi mudzimai wangu haana kuburuka pai, haana kuburuka mumotokari. Sekuru wangu zvakavanetsa. Vakauya kurufu kwagweshe uye vari vega. Vakasvika vakanditsvaga parufu pai. Inini ndakanga ndichiri kusentinari kupurasi kunemombe dzangu. Ndokubva ndadzoka, ndakanzwa kuti uri kutsvaka. Siona sekuru wako vari kukutsvaka. Ndokubva ndavaona sekuru. Sekuru ndavaona, vakati uya parutivi titaure muzukuru. Ndokubva vanditsanangurira. Tafamba zvakadai muzukuru. Asi handina kugutsikana nemafambiro aita mudzimai wako. Ndakati okay, zvakanaka sekuru. Zvakanzi mufoni here? Ndokubva ndafona, foni isingaite. Foni isingaite kudaro, pakabva pasvika vamwe sekuru wangu anovanzvadzi yaamai. Anonzani? Anonzi Raymond Jemwa. Raymond Jemwa uya asvika, ndokubva tamutsanangurirawo nyaya iyi. Akati ndomamirira zvakaita. Nguva iyoyo madzimai angu akabva vasvika. Zvakanzi nasekuru vangu vakwira nawo motokari. Hatidi zvokuzoti muzoti sekuru vazotaura makuhwa vazodii. Chiedza mudzimai wako ndisati ndaenda titaure nyaya iyi. Ndokubva tashiedza madzimai angu ndokubva vauya. Ava vasekuru vangu vanonzi Raymond vakati ona kuti titaure nyaya iyi pasinawo kwake hazviite. Takati ngatichishiedza ichi hanzvadzi yacho. Zvakanzi takashiedza hanzvadzi yacho muzukuru tinoita kunge waita se wazvidza tezvari. Hazvisirizvo. Ngatishiedzei mukoma wacho. Ndokubva tashiedza mukoma wacho anova mwana wababa Dawa. Anonzi Angela Dawa. Ndokubva tamushiedza, ndokubva auya. Ndokubva tagara pasi, ndokukurukura. Madzimai manga maenda kupi? Mabva kumba muchiti muri kuuya pai? Mukuuya kuno kurufu kuchaona. Zvakanzi ndazenge ndapfuurira nemotikari yanga ndawana iyi lift kuti ndisvike kubare kwandanga ndaenda kumuprofita kwandanga ndanoita se kwandanga ndanoshandirwa. Pane zviri kundinetsa mumba mangu. Ati aiwa hapana chakaipa. Inini wepapo ndatoita se ndatozvishaisawo basa. Sekuru vangu vaye zvakavadzimba mumwoyo. Vakati aiwa uku makuhwa vakaburitsa mari inoita $20 muhomwe mavo. Zvakanzi mudzimai wako kana anga aenda kumuprofita ngatipindei mumotokari iyi. Anotoratidza pamuprofita paanga ari. Togutsikana kuti anga ari pamuprofita, muprofita opupura zvishuwa kuti anga ari pamuprofita pabari. Toita se todzoka zvedu. Hapana chakaipa muzukuru. Mari haisi kubuda muhomwe mako, mari iri kubuda muhomwe mangu.
mudzimai wangu ngatipindei mumotokari, akaramba. Mukoma wacho akati nhama inini, ko pane chakaomarara here ipapa? Ko kana pasina chakaomarara ngatingopindai mumotokari, muprofita anongonopupura kuti amai ava vanga vari pano, tavashandira pano, toita sei, todzoka zvedu, hapana chakaipa. Mudzimai wangu akaramba. Tasvika kumba, mudzimai ko handei ka izvinopa mumbai wanga uchinyara vanhu, handei nerori tondosvika pamuprofita tinzwe kuti ndopa wanga uri. Mudzimai wangu akaramba. Sekuru vangu vaye vakati tisati taenda kumwe kwaze, muzukuru ndiregererewo, mukadzi wako hakusiki kutanga kumubata. Ndakamubata aine murume iyeyu zvakare. Akanditi sekuru ndiregererei, musazonotaurirani, musazonotaurira Gwazi. Please imba yangu inoparara, musataurire Gwazi. Saka Gwazi ndakutaurira nyaya iyi, mukadzi wako aripo, kana ndichimunyepera ngaapupure. Mukoma wake anga aripo, ana sekuru angu vaviri ava varipo. Ndakati ndazvinzwa sekuru zvamataura. Sekuru akati ndiregererewo muzukuru, chokwadi ndakatadza. Apa ndamubata kechipiri, saka ndozvaita kuti ndisarege kuti ndikuudze mwoyo wangu wadzimba. Ndiregererewo muzukuru, chokwadi ndakatadza. Apa ndamubata kechipiri, saka ndozvaita kuti ndisarege kuti ndikuudze mwoyo wangu wadzimba uri muzukuru wangu. Ndapedza. Wanzatsa zvatsanangura iwo notichi zvaanyepa ndezvipi, zvataura chokwadi ndezvipi? Anyepa zvakati wandei. Zvataura chokwadi ndezvekuti ndakakwira mota selift. Mota iyi yaibva kusaidhi kwadongo kweyo. Ini ndakatobuda mumba ndichitomhanya nekuti ndaida kuenda kuchaona. Ndikatowana muina sekuru ivavo mumota zveshuwa, sekuru Noero vanga vari mumota. Tichibva tagara tese kumashure. Vachibva vandifunza kuti uri kuenda kupi? Tichibva ndati ndiri kuenda kupi? Ndiri kuenda kurufu zveshuwa. Ndamurodi manje nemagariro andanga ndichiita ndo mukana wananga ndatowanawo wekuti nditsvage zvinondibatsira. Kumba kwanga hakuna rugare, kumba hakugari. Ndakabva ndafunga kuti zviri nani ndipfurire ndiende ndimbonoita sei, ndimbonogezwawo munyama, pamwe ndingaonekwawo semunhu. Ndadaro tasvika pamapendekete. Tisati tasvika kumapendekete, sekuru vangu vanga vakabata doro, vanga vakabata chikoti chavanga vakabata, vaitonwa wawa, vanga vakadhakwa, vakauya mudhuze neni, vakuda kugara padhuze neni. Ndikati sekuru, swederai kupi? Swederai uku. Zvinova zvakaita sei? Zvakavabhuwa zvakaita kuti vanotaura zvavakataura. Tasvika pamapendekete pai. Inini ndakati no sekuru, inini handi zvichaita kuti tiite sei? Tiende tese uku. Inini ndakumbopfuurira, asi ndichadzoka zvangu kupi? Nekunamo. Ndo chikomba chacho chandakaita. Ameno ndo chifambi chacho chandakaita chandiri kurambirwa namasarira. Muzuka mama ndakuteka naita Gwazi, bepa rawakapiwa nemupurisa rakanga rakakubudira pachena richiti uya nefakazi dzako. Unawera nasekuru wako vangapupure mudare rino kuti zvishuwa beautiful. Ndozvaakaita, tikabudisa mari dzedu muhomwe kuti handei kwawanga waenda kunobatsiwa. Abvuma kuti zvishuwa nhauyo kunobatsiwa ichokwadi. Homba haana hake kuzotaura pamuprofita upi nekuti asida kuziva muprofita wacho. Asi toda kuziva kuti ichokwadi here. Unaye here sekuru wako pano? Kwete. Sekuru wangu uyu akaita tsaona nemotokari. Saka nyaya yacho iri kumapurisa. Vatori kumapurisa kuSentinari. Kana ungatofona mapurisa kuSentinari vandokuudza kuti vandori naye. Zvinoreva here kuti uyu mukoma wake anova futifakazi yangu, mukoma wake mwana wababa Dawa ari kuHarare kuchipatara, ana baba wacho ari kurwara, ndo vanova fakazi zangu dziri mbiri, ndo banda. Vatatu. Uyu anonzi Noero, kana makabvunzwa vamwe vese vanotozviziva kuti haagare kuno. Pamusoro imapo. Imbomirai.
Andoro kufamba. Zvatinoita baba Agwazi. Isu hatitonge tichitarisa kuti chichi tinotonga takatarisa zvinenge zviri mukati menyaya yedu. Zvauya mukati menyaya yedu. Rwizi haruyeredze kukusi risiri mariri. Asi chapinda mariri chinodini? Chinoyeredza. Saka zvapinda apa ndozvokuti une pfakazi dzako nhatu. Handitika pfakazi dzako nhatu idzodzi ndo dzatiri kuda kuti dzibatsire pfungwa yaamai ava iri kutsanangura panapa kuti wakandiramba ini imba yangu ndichida usina kundiudza chikonzero. Tiri kuda kuti ivavo vazopupura kuti zveshuwa ndizvozvo. Foshi piri iwewe pachezvako pakugara kwawaita wati une vana vaviri naBeauty. Magara makore mangana? 7. Pamakore manomwe amagara une mumwe musi here iwewe pachezvako waungatsanangure kuti musuye mazunguzikiro akaita uswa mudhunduru muye zvakandinetsa ndikatozoona kuti kwenge kutsvide adzimai vangu yatida. Unawo here musiwo? Kwete. Zvareva zvadudzira kuti hauna rimwe zuva rawakakwanisa kuwana mudzimai wako aine chikoma. Hauna zvakare chimwe chipomero chaungakwanise kupa kudare nokuti chawakwanisa kupa chete ndo chawakapiwa nana sekuru wako. Hauna kumbotaura kuti mumba umu ndakazombowana muine tsamba kana kuti mufoni adzimai vangu tinodyidzana pafoni zvakangoitika uchiripo ndobva meseji yapinda ndikatora foni ndikaverenga ndikanzwa ichinzi panapa dear Beauty zvechokwadi you are so beauty according to your name. Hauna kumbosangana nawo. Saka mazwi ayo anonetsa kuti dare ritambire chikumbiro chako chokuti wewe hauchada mudzimai pasina chikonzero. Uye iro dare waridzidzisa iwo zvitokwadi kuti mudzimai uyu haasi wenhaka. Mudzimai uyu wakatokonza ndiwe. Saka kuti titambire pasina zvapupu izvi. Ndaivimba nokutenda kuti mambo nedare ravo vakatodzokera futi kurudzidziso rwokubatwa kwenyaya. Unoti kudini? Inini zvangu ipapo kana nyaya yakazotongwa neupi rudzi kana nerupi rudzi ini mukadzi handichada. Kubvisa kukuru. Aiwa nditori naro ndoda kubvisa. Angachigara kakupanga Torauti vakatomuendesa nomunhu kuti anogara ikomo akasvodza vatete kuti ndambudzira chakati kantambuya chakati kandisamutirei akatotaura mukadzi amugara nechikomo chekuti ini handira kumubvisa kumba kana nechikonzero. Akatouya akatorwa natete vake vakati ari kumbonozorora. Tinewo inonzi iyo musana wa baba mix. It's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutreta premature ejaculation kunana baba wadokurumidza kuneta pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare. And then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekuti havachaitiwo kunge wejongo ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde. And then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Products burning issues anowanikwa iyo pa Corner First and Speak Koblenz House room number 401 pa 4th floor. Kana kuti munokwanisa kuti fonera pa namba dzinoti idzo 0712 266
240 oro 0778 795 794. And kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana musacha kuti tsvaga tinowe maagents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine maproducts edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupaiwo manumbers evanhu vanenge vari ikoko and then mokwanisa kubetserekana.